kusvirwa ndakaitwa nevamwe baba mubhazi tichienda kuZimbabwe, tiri mubhazi rekwamunenzva. Baba vanosvira ivavo. Baba vane mbutu wakatakura, vane rino rakaita kukombama kunge bhanana, rine mazidzinga akati tatata munhengo yese iyi. Ivo vairatidza kuti munhu mujaindi uye munhu airatidza kuti anojima zvakanyanya. Ndakarohwa nehana ndichiwana six pack guys. Inini ndinoda varume vane six pack, ndo vandoda. Vatema ndidi varume vakatsvuka. Kozi wanzi murume atsvuka kana nhengo yake inotsvuka, ina handidi nhengo yetsvuku. Ndinoda nhengo yakasviba kuti tsva, yakaita kakukombamira kudai so, ine chimuromo chakati dhafu K. Iyoyo ndo yandonyatsoda. Baba wandakatonyatsoafila kubva wachitanga kuya kuzogara pana ndakagara. But ndakashaya kuziva kuti ndowatanga sei. Kozi munhu akangoti kwindi, munhu aroratidza kuti haadi zvekujairirwa, haasvikirwe zvekumhanya. Ndakagaya hangu zano, ndakaita almost 2 hours pasina itaudzana nemumwe, nekuti ndaitotya kuti baba wandoaprocha sei. Zviye zvamunoti hanzi murume hanyengwe kunyepa. Murume antonyengwa, unogotadza nei kunyenga munhu iwe wamufarira. They are the same nekwarume. Anozokunyenga sei munhukadzi iye asina kukufarira? Anotanga kufarira then ozokunyenga. So zvekuti hanzi mukadzi aaproche murume ndezvekushaya. Ndakagara almost 2 hours ndisina kana kutaura, ndichipererwa nemashoko ekuti baba ava ndowati kudii. Wakazongondita surprise, vanhu vaburuka havo pagaraji kunotenga chikafu. Ndopawakauya nema-KFC yavo ndobva kwatondiikira zvikanzi idya chi-KFC iyi. Ndakapererwa ndikati ko baba wabvo nekupavo, asi wari kuziva kuti nyaya yangu yakamira sei. Zvisinei kwakazoti kwadoka, kwakutanga kutonhora. Ndakanga ndine gumbezi randakanga ndinaro. Ndopandakati madi kufuga gumbezi kwatonhora. Ndokufuga kwakaita baba vaya gumbezi. Zvisinei ndaingoshinyirika paya. Ndanga ndakapfeka dress, but ranga riri long dress. Ndakatry by all means kurikwidza kuti rinyatsosvika kumusoro chaiko. Ndopandakatanga kuguma baba vaya. Ndobva ndaita sekunge ndochivararira pachesti pavo semunhu abatwa nehope zvakanyanya. Munhu akazvitambira sekuti ndakatoratidza kuti ndatorara. Ndopawakandiradzika pamakumbo pavo kudai. Mushure mekundiradzika pamakumbo pavo ndopandakatanga kunyatsofila nhengo yavo kuti mubhurugwa umu hamuna kumira zvakanaka. Baba vakasenga kutakura, vakatakura nyika yese. Wedu ndaingoshinyirika ndakarara kudaro. Saka the more yandaishinyirika ndainyatsonzwa kuti mhongo iri kutotrayawo kupfakanyukawo, ndofunga ropa ranganga radaira. Zvisinei ndaiita kunge munhu akarara. Ndopandakaona shasha yako ndibata zamu rangu, ndikati ko zvabvirowo nepiko izvi. Ndopandakatanga kuita kukakusumudzira kudai so, ndichisumudzira kuti wanyatsopinza roko rwawo mukati. Ndakazoona shasha yodyira zvayo. Ndakazoona shasha yodzikisa ruoko rwayo richiuya kubhurugwa kwangu, kozi dhirezi rangu rakanga rakwira kudhara. Ndopawakauya kumusoro kuzasi kwangu uko, ndopawakatanga kundibata. Saka pawakandibata ipapo tatakagara kubackseat. Animungoziva siti rekubackseat rakareba. Ndopandakanyatsoraririra nemakumbo angu ese, ndobva ndaitaka kufurira makumbo kuti wanyatsoita sei, wanyatsoitawo zvawanoda neni. Ndopawakaita sei ndakaona ruoko rweri rakupinda mubhurugwa. Ndopawakatanga kundibata matinji zvikanzi pawakangobata matinji ndobva kwati ndobva ndatoziva kuti chachaya. Inini ndainyepedzera kurara hangu semunhu akakotsira, asi zvese zvaiitika ndaitozvinzwa. Ndopawakatanga kumadhonza, wachitanga kumadhonza. Aiwa katinji ndopariri pamusha paro, rakarembera uye rinoapetiza. Wedu wakatanga kubata matinja ayayi. Lucky bhurugwa randakapfeka ndakapfeka G-string. Ndakapfeka G-string ndopana ndakaisa pendline ipapo. Ndobva saka kudhonza kwaisava hadi zvekudaro, waitongoitiwa katongodai so, waitongobva waita sei, watongobata matinji ipapo. Ndakazoona chigunwe chavo chechi3 ichi chepakati ichi chihombe chachirefu ichi.
ndopandakaona shasha yakutora chigunwe chayo bichana ichipinza mukati, ichitora chigunwe chayo bichana ichipinza mukati. Wedu ndakatanga kuona ndatotota pai. Ndopandakatanga kushinya ndikatati kochi chamuri kuita, muri kundiita sei? Ndandarara. Kochi muri kuita sei? Azvizvo kunyembedzera zvikanzi saka wangu akatorara serious. Ndikati enda ndakarara, hapana zvandikuita sei zvandikutomboziva. Zvikanzi iwe hausi mwana mudiki, wamunhu mukuru. Saka ipapo pakatotota endao. Ndikati ndikutadza kutota sei ndiri munhu wenyama nezvamuri kutondiita izvi? Saka muchazvipedzisa sei zvinhu zvese zvamuri kundibata izvi? Ipapo nandatonzwa feeling rangu ratokwira zvekutoti panguva iyona ndakutoda kutongosvirwa kawani. Baba vayo vakatraya kuda kundirarisa kundirarisa pasofa, sekuti vanhu vazhinji vanga vakagara nechekumberi. Kumashure kwese kwakanga kusina kana vanhu. Baba vayo ndopo wakandirarisa pasiti pai ndobva waita kakusumukira. Iwo ndobva waya pamusoro pangu. Waya pamusoro pangu kudai ndopandakabata rino zidema raive netsinga, ranga rakasimba, rairatidza kuti rakanga rakagota uye rakanga risiri rekuchecheudzwa, rakanga rine ganda rayo chaiyo. Ko varume vane makanda mazuva ano ndo watiri kushuvirazve. Ndopandakatanga kuibata slowly ndichikwidza ndichidzika nayo. Ndopandakazotoona kutoti zvamurume zvatopera basa kudhara. Ndopandakatanga kupuruzira mabhora aya mabhora aya. Tiripo ipapo ndobva ndatonzwa murume mukuru akuti saka ndoita sei panapa? Ndikati mamuri kufunga kuti muite sei? Ndobva nditi uya ugare pamakumbo pangu. Ndobva ndatoti mafunga kuti ndigare pamakumbo? Zvikanzi ndobva ndaenda bva ndanogara pamakumbo pababa vayo. Ndobva watosota